Hold on. Yes, hello? Yes, one David. Bozo, kuti mukuita sei mudaro? Ndiri bo. Ya mdara Hello? ndafona ni interview ya yandaona nhasi yemudharo akavharwa mari namasango uyu. Hold on. And Sorry. Can you repeat? Ndanisiri kukunzwa. Hold on. Hello? yes yeah. Ukuninzwa? Ndatizoni ndafona ndakunzwa man, ndikukunzwa. Okay, sure. That Yeah, you can go ahead. ndafona kane nhau ye-interview yandaona yemudhara akavharwa mari namasango uyu. And Okay. ndaona program interview yake nayese. Yeah. Masango akazviita futi kwandiri nini, that was last year munana September. And Masango ni akandibhadharisa mari and it almost $250 US. Yandakamutumira kinditi zvinhu zvakwewo zvinoita. Yeah. And but hapana kana one chinhu chakaita. Zvinhu zvakatoita wese. Shit. So nemudharo paapanyaya yake ndabva ndanyatsokunzwa dzimwe shungu dzimwe dzisingaite because mudharo iyoyo ndakazvitarisa haasi kunyepa, ataura chokwadi. And hakuna munhu yongoti angangomuka ongotanga kupomidzera munhu kuti zvone ndakabatsirwa namasango, hapana zvinhu zvakaita unozipiwa, because haumuzive masango haisi hama yako, haisi shamwari yako, haisi chii, saka haurwadziwe naye. Saka mudhara yekutouya achitaura nyaya yake, which means zvinhu zvakatoitika zveshuwa because zvakaitika kwandiri nini. That was muna August. Muna September masango nini akandibhadharisa $250 US. Anditi ndakamutumidzira mari iyoyo akanotora pamukuru. Madetails ake akatonditumidzira I think ndinawo kuWhatsApp kwangu kana ndakanyatsotarisa mushe because mamessage ake ndaizita hangu chidilita. Alright. Akatonditumidzira ane rimwe zita I think ringe anyazoti zita rake chete kutanga nonzani Clive ndizvo, I'm not so sure. Clive ero so ndakuti hanguchikangana first name yake chaichaye. And on akandibhadharisa $250. After that akazonditi because ndakasiyana nemukadzi chiti mukadzi adati ndichese mukadzi adzoka chiti yatinodzikamisa what and stuff like that. Munhu anodzoka what andozi through nekuona because ndakapiwa namba dzamasango nemwe mukadzi ari kuno akiti aimbosvika madzibaba masango. Anditi mukadzi iye ndakazodzokera futi back kwaari ndakati kwaivo makati madzibaba masango anogona but there's nothing happened, nothing changed. Akatotoneniwo futi. Anditi hapana futi chinhu chakaita se chakaita. Mukadzi aiti akabhadhariswa $300 namadzibaba masango. Andoziva. So those people vanozviita kuti madzibaba masango ni anonzi Prophet Tiki. Prophet Tiki ndakamuona paDJ Sparks achiita interview yake naDJ Sparks achiti haabhadharise vanhu vanouya vachibatsirwa mahara. Ndakazomufonera ndakataura nasecretary wake. Anditi secretary wake anga ari mukadzi akanditi Prophet havapo vachazofona kana vaita vadzoka. Anditi ndakazotaura naTiki uya naProphet Tiki akandiudza kuti dambudziko rako chichi unofanira kusidha $500 US. Anditi uya handazompa mari. So kana vanhu vaita mainterview ako ndakazodzoka futi bheki kuna DJ Sparks ndakati DJ Sparks unoita interview nevanhu ava pamainterview vachitaura zvekuti havabhadharise mari. Anditi but wazomupindira kuinbox munhu iyeye kuti anga kuda kukuchaja mari. Anditi Sparks akatonitaura kuti German mukatongoona vanhu kuti painterview akachiti mahara wazomupindira kuinbox kwake oda kukuchaja mari because aminoti pamwe yatiri kufira E+44 here kana kuti chii unozipiwa because vakachingoona nhamba yeUK kana kuti yeCanada America nechichi vakutofunga mari mubhureni dzavo. Andoziva. Saka iye madzibaba masango naProphet Tiki nemumwe wandikapa futi mari Kirby Joshua wepa Cape Town Clairefontaine. Ndakampa futi mari iye Joshua akanchaja $400 ndakampa $250. Hapana kana one chinhu chakaita. Andoziva zvekunzi yesenda maphotos ako vari kuzva kuti senda maphotos mutupo nechi senda maphotos zita nesene mune mutupo kwenyu akafa ndiani ndipe zita remunhu akafa kumba kwenyu what unozipiwa ndoskirirawo ravanoita kumana. Saka nyaya yemudharo yangasondibata because mashandiro atinoita especially vanhu vari abroad anorwadza. Hatina zvese unogona kuzorora na 2 to 3 hours
wotomuka wonzi baya pagraft andoziva. Then mumwe munhu ozoti dambudziko rako anokwanisa kuripedza, then wobvaona kuti hapana chinhu chachinja. Naona zvinhu zvinorwadza ona. Saka ivo vanhu vafanike Masango uyo naCleby Joshua uyo tiki uyo handina kuzomupa hangu mari, ndakabva ndatongoziva kuti iyi yacho bullshit andoziva, because unenge wazama zvesika kuti wazama chipostori wobva kuti hakuiwa namen of God vachina pamwe ndo vanhu vari perfect. Otonzwa munhu aida tokukamba 500 unozipiwa. Ndokwabata. Saka zvinhu zvokuti mundarayo andirwadza, mundarayo hapenge uya aitoziva zvinhu zvaari. Nyange nekomendi yaiswa naZigo naMasango, I think vanenge vanonyatsozivana vanhu if I'm not, takada kunyatsotarisa nemu chamucha, because kana ada kusajira Masango munhu achiuya nenyaya yake achitaura nyaya yekuti ndakavharwa mari hapana chinhu chakafamba, hazvichameka sense. But vakomana ava vane skillful yavanoita kuti we are faith healers, vakaregister I think neZinata or nechiko inofanira iri chiko EFZ, I'm not sure about church, but they are faith healers. Saka vanozokuti doctor ukaenda kwaari unogona kungofa wani wabhadhara mari. Saka iwo zvinhu zvako kuita kana kusaita wabhadhara mari, maybe faith yako ndo inenge isina kushanda. Yeah, but izvozvo Holy vanodi kuzvitaura painterview, pamainterview ese avanoitwa kuzoni isusu vanodi kuzoni isusu kana kwaya kwandiri ndokuchaja mari, but mari yako it has to work with the faith. Anditi because zvese izvozvo havambozvitaura kana vazoti kama problems akadai so ndipo pavada kutanga kuti kuchibuda manje vaida kutanga kutaura zvinhu zvisina basa. Andowani especially kana Masango makachiro aita ko apo painterview yangu achiita nemudhara ikoyo nekubvunza zvekuti ndandine mota yakaita sei paso iwo munhu uri kurwara, ndipo pakazotanga zvoda kuzotarisa kuzoni Masango ane mota yakaita sei zviri kuitika, iwo unenge wangofambira chinhu one utongofaitira kuti iwo dambudziko rako ripere, munhu unotanga kubvunza ma-stupid questions akadaro. Asibo. Yeah, it doesn't make sense. Asibo kamwana asitomborebo. Saka those people they have to kuto vangwarira because mamwe ma-interview akina mamwe vanoita, I think pane vanhu vandingazoziva vandingazofollowa iwe DJ Holy na Sparks na Zigo, and you guys kana interview vanhu munofanira kunyazovabvunza mamwe questions mamwe ari deep, because kana vachiudza vanhu kuti any dambudziko rese tinopedza, tinobvisa zvikwambo, tinoita sei, tozodii, toita go back to sender, then tinoti uratiwo uda go back to sender, but hapana kana chinhu chiri kuchinja. Andoona saka hazvichameka sense kana kamwana. Right. Saka mimi I'm not even here about it. Okay, saka muri kuti makashandirwa online ndofunga ndakamufonera Mufarike Masango, ndakamufonera more than 5 times. Achindiudza kuti baba chazokufonera manheru nguva dzakati dzimwe dzonga angasingadere makozi ozofona time baba ndakauti ende mutsvaka zvakati, vanokutsvagisa zvinhu zvokuti kuno kuUK haufa kwazvana. Alright. And kupi kwandinoona makrayoni nini ekuti enda mutsvaka makrayoni green eblack red nechi kupi wanoona makrayoni muno muUK ekuti vana kamwana kadiki katanga todzidza laptop kari kana 3-4 years. Ko makrayoni anga rechi manje ekunyora zita rekunyora maproblem. Ameno makrayoni bond paper nechi unoziva zvimwe zvinhu zvokuti iwo wakatanga kuda kuzvifunga enda kugungwa unochera mvura ndodriva 4 to 5 hours kuenda kubeach kuti ndikonotora kete ka 500 music emvura kekuti ndidzoke nako kumba 10 hours especially nekuno kwekuti kana wafunga kuenda kubeach unofanira kutobook accommodation iko because driving is too much, unodriva 5 hours kuenda kubeach. Zvasiyana nepaCape Town pengoti ndaingobuda muParklands mheme ndofamba netsika kuenda kubeach, zvangu zvatobo. Andweza they tell you zvimwe zvokuti iwo kuno kuUK you suffer to get it, and ina hautombofa kana wakazviwana. Andweza so those people they have to stop their business kuti vanenge vachinyepera vanhu kuti zvone alright kana dai vachuti vanhu vachiuya nditi voita ma go back to send awe kuti kana zvaita wozodzoka wondibhadhara mari yangu, and that could understandable kuti kana zvisina kuita zvese hapana kana loss gaya kuti waspenda time yako wamufambira waenda ikoko kana tataura kana pafoni
womudza nyaya yako pafoni okuda kuti mutauro ita so andoza hazvichameka sense. Hazvichameka sense. Munhu akaita zvinhu zvokuti inini ndakaona nemaziso angu maresults azo ndimutongi alpha mutongi madzibaba mutongi and something like that. Ndiye munhu akatozoita kuti ndakatoona maresults akatondiudza kuti pamadhezi akati zvinhu izvozvo zviri kuitika. Andoona handisi kuti ndiri kumaketa, handisi kumaketa munhu holy, but I'm just saying zvinhu zvakatoitika after ndazama Krebi, ndazama iye matombo masango mabhushi wato unosipiwa then prophet tiki handazokwanisa kuzobhadhara mari. Saka those people they have to be kuzoniwo kana vanofanira kuti huyai tikubatsirei kana dambudziko rako razoita wane testimony yako wouya tokuchaja mari according netestimony yako unosipiwa that izvozvo maybe zvogona kushanda, izvo zvinoshanda. Then ungati kana zvisina kuita then handikugereko kana zvisina kuita ndokumeka phone call kuti munhu wacho majira angu hasati aita hapana ndichati andosipiwa. Saka momzi yakakurifeya but manje majira kina vanoita anorwadza. Momzi yakakurifeya imimi zvinhu zvayo zvakaita here yakatiwo chiyo haina kuita zvinhu zvayona haina kuita. Iye masango ndichotaura naye akatondiudza kuti ndine vanhu vari kuuk vandobatsira nechi apa ndapiwa nhamba nemukadzi apa futi apa ndiri kuona mainterview ake kuna Zigo naSparks unosipiwa then unobva watongazofunga kuti zveshuwa munhu ichi anobatsira vanhu chaizvo. So tisingazivi kuti kubatsirana kunoenderana neblood remunhu here kana kuti zvinhu zvinenge zvichiitika. Yes of course handisi kuramba kuti vamwe vanhu vanenge vachiva nematestimony kuti vanenge vabhadharwa here kana kuti zvinhu zvinenge zvichiitika, you never know. Andoona you never know. Bakashata, but at least thank you very much for coming through nekutaurawo nyaya yako so that other people vakavharwa kana kuti zvinhu zvavo zvisina kuitawo, nekuti vakomana vamafaith healers kana hanzi kana munhu akaenda kuchipatara anogona kutonosvika akatofa futi abhadhara mari. Saka zvinhu zvako kusaita it's not their problem. But ndavachirengera kakuzvoni vabhadharise vanhu mari. Inini point yangu ndepekuti kana vachita madhiriwa ekuti mafaith healers anditi munhu ngaazobhadhara mari awana testimony kwete kuti munhu asati awana testimony. Funga kuti vanhu vangani holy vekuti vanenge vachichajwa ma200 ma300 ma400 is depend unosipiwa. Ndikupaona you are making millions, you are making thousands of dollars for this is theft unosipiwa. Kubira vanhu nekugona kutaura nesu because vanhu vaya kana vari pamabroadcast they speak zvimwe zvinhu zvokuti wewe you can believe in them. Andoza ndikupabata ipapo. Aiwa, thank you very much for your information and kana une proof yaunayo yauri kuti unayo you can send it through and then I know you get back to me to uyu masango ndakamusendera mari nemukuru ndakaenda kumukuru nikirinika ndinowana nikirikini inonzi chii vanhu vese vakasendera mari vavaya vanobuda if kana because right now apa ndiri kudrive ndinogona kuzoita screenshot yamasango neamount yandikamutumira ndokusendera kuwhatsapp yaKrebi Joshua ndinayo futi mufoni momo ndogona kuzviita zvese mascreenshot anditi ndokutumira. Aiwa chokwadi because hey madhirakina thank you very much for your time. Yo driver safe iwewe then toita sei tozongoramba tichitaura tichionesana kuti zvakamira sei and then send proof yacho yauri kutaura iyoyo and then the voice note rautaura futi DJ Sparks iroro toona kuti toshanda tichiita sei totangira ipapo. Alright, terrible. Okay, terrible. Thank you very much. Sharp, thanks. Sharp. Right, as you can see, zvamuri kunzwirawo munhu ari kuchema, ari kutaura, vanhu vari kubirwa mari. The reason why we are doing this is because Zimbabwe yakaoma and people are suffering. Wasafa kudaro umwe munhu ari nguya achitora mari yako achikunyepera. Pane zvimwe zvinhu zvokuti tinofanira kusekerana toziva tese tiri pakutsvaga but tinofanira kuzivawo nekurwadziwawo nekunzwira vamwe vanhu tsitsi kuti zvinhu zvedu zviri panguva yakaoma, tiri panguva yakaoma tese. Saka ukazotsika mumwe ma1. As for me DJ Holy and the rest of the crew behind the scenes, to it is bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.